Zvirizeko mafia. Mwira sei? Kuti. Zvamira sei? Tiri right vatinopa. Aveno hangu. Vamwe vari bho. Munoitwa niko King. Nini ndinoitwa Bazooka the Repetal. Bazooka the Repetal. Munoita nezveko mukoma Repetal. Nini ndinoita zvekupa simdanzo mangungu ndengu. Mangungu ndengu boss. Mangungu ndengu boss. Yeah. Samata kuimba rini? Nakatanga kuimba 2014 ndina Fire King Pangesman team. Yo man. Izvo zvitamu 2020 saka mane 6 years muri muindustry. But ngoma renyu riri kupa ramborisangana naro kamakoresa. Ngoma riri kutosapotichwa nemamwe ma DJ vari kuisa gokora. Vari kukuisirai gokora? Asi vamwe vanotoziva kuti munhu arimo muindustry yemusic. Because ina ndakana wanchuni renyu Mr. Mkoma Repetal. Machuni anotomborira nana Classic Records nana Heartbeat. Plus ndakanzwa mbiri yenyu kuti hanzi mune energy yakaipa. Energy irimo. Energy yakawandisa stereki pamuri. Zviri muropa. Zvekutoti mune mtoda kana clash na uyu na Vanjoga. Vai vanhu vakuru zvavo pamakore asi pamusic vana vadiki. Munovapedzera paenergy. Vapwanyira musaga. Varatidze kuti munovapwanyira musaga. Muvaradza energy yamunayo. Saka ndikati remusic vaudze kuti ninenge Jay-Z nakakoka smart rekwa Jay-Z ndapfeka Nike KD. Saka ndikati remusic bayareti pattern ndikutova kuita kunge faringa buchu pantan ndakapfeka Faithway Washington DC Walkersway kana kuti Michigan nenge machine gun. Remusic vaudze kuti ndovaita popo chani masoro dzakosha kuita kunge faringa dziya tsekwa hauki wokoni nekuti ndini king wemangoma kunge Vibes Cartel. Dini king wemangoma kunge Vibes Cartel. Physically fit ndakasimba senjanje hit after hit ndoregedzera rekenzengama ngoma dzandinorova ungati entande nekuti ndini king wemangoma kunge Vibes Cartel. Dini king wemangoma kunge Vibes Cartel. Inzwa ndichiimba gospel commercial conscious lovers reggae hardcore kunosvika international alphabetical kuratsa kuti andigomerwe nhau dzemarylical nekuti ndini king wemangoma kunge Vibes Cartel. Ndini king wemangoma kunge Vibes Cartel. Yo man. Vaudze mari vakandipa chipo kubva ndichiri mudiki chinotochinja kunge magic. Chipo ndakapuwa namusiki kubva ndichiri mudiki ndakapfeka X-tape Reebok Timbaland kana kuti Piki ndiri pa remusic asi ana Fantani vari koma. Yo man tachinzwa hata zvinzwa makaipa. Akandibira zita asi hari makaipa. Ndini ndinoimba mapromota dzakawanda mota aiwa maguta vana vafe vakanyunyuta wanzwa ngoma chimuti ndakabvuta ende futika madhigira ine ngoma vari kuziva kuti inoti pangu ine vari kuziva madhigira chimuti takabvuta gore rino kuna maguta ngoma rabva randifita mupurisa kundimererera kuita kunge mukoma bote anytime Selassie the Mighty. Manje munomukwanisa here mukomana anovibrata because Vanchoga akatanga kuvibrata mvana unogwinwa mvana magetsa mvana mamuvibrate ke. Ndivibrate zvangu asi zvazvengoma vana vadiki kwatiri. Zvengoma vana vadiki. Kuvibrate hakusiriko kuimba. Mafans vanotarisa confidence dzemunhu energy kwete vibration. Vibration kutoabuse microphone sometimes zvakafanana ana actor vekudanger zone havana mavibration kana ana blood havavibrate. Saka mukuti vibration hakusi kuimba.
Akuskuimba. Saka mati mukomana munomupwanyira pasi. Atowapwanya vaita vana. Nyana kwamuri. Anyana kuzi vamwe vanotorwadziwa nematarenda. Zodi vakatotiona kurodi kana kukwadzana zvinaumira mushe. Saka vanatoziva kuti tarenda riri umu mahwani. Saka Vanchoga kumangoma munomisa pa level ripi? Kumangoma tumisawo kuma upcoming kuko. Kuma upcoming. Kumadhara. Aya panyaya dzekurova ngoma. Tumisa kunana madivaipa kuko. But madivaipa ndiyo madisika, Vanchoga ndiyo vibration energetic. Sezvamunoita ari kwenyu kuside kwenyu kwevanhu energy. Tunomisa kunana radical. Nana Rodnikila. Zvinobuda zvamukutaura because uyu anenge achivibrata kana Rodnikila wavibrate. Magetsa idhabuka rinogwina anza kumabhazuka. Idhabuka rariya. Ndokwatinovaisa ikoko kozi isusu titori nemamwe atichapama mavoices ana atichapama ana bound killer ekuvibrate zvaakwatiri hatizvivhunduke. Hamuvhunduke chimbotoera chekwa bound. Don't are bad kunganin and then the big bad machine. Gaba so yangu total mina feda nula temena feda fino boy. Don't are bad kunganin. Yo man. And then the big bad machine. Yo man. So yangu total mina feda nula temena feda fino boy. Yeah man. Simplexi bautendo chengeta nguva kunge wachi Alexi dakapeka Celtics net air maxi ukanide nandovanda kurova Suplexi kana kuti 619 yekwana mastanya Mexico ningamachana monera kuman kutokia ngoma dzicharira pastiria Yoma saka ichi ndochendi bautse kuti indo bound killer voice rangu best friend ndisio second end anytime selase saka ichi ndo bound killer kuma makeplas futi munorova. Makeplas inorova futi. Mboturere makebulu tondo. Ndakazvarirwa muresi remangoma. Oi, ndichafira muresi remangoma. Ai, ndangoramba ndichizvamura mangoma ndichida mangoma ndine patanire chamakaini. Eri pot minofeda no pot funza kana changade ya kulikat inadi kuliside manogoudza kuti andisi fine pandobata mic panabata mic. Yo man. Mano is alive. Yo man. Dini paseka. Gama nina gwina kungejabuka. Mano keta kuti nagajabuka. Mandina tashika. Matagano masia futi anabuka. Dini pasuka. Gama nina gwina kungejabuka. Mano keta kuti nagajamuka. Pandino toshika. Matagano masia futi anabuka. Diri fireman kunge keputan. Pando batango mandino chinja pattern. Murgeta kuti miyadi dan gagan mina back follow man derbat tangu masiri mat yo man derbat indo bataga kwita kunge kaset derbat ini jakawandisa kamikosa dem paseka ngama nina gwena kwangata beka iri bobhasuka amkoma bhasuka zvingoma chaizvo munorova mavoice enyu akawandisa zvokuti chikwa vibes futi muno vibes timbochinza mune chimwe chikwa atijapama with the world boss. Saka ndikati DJ Mouse boyeredi button ndikatsoba kuita kunge vanika bojo button mutachira ini ndoda kuwembre mapanji line ekwachafi nzichami kana kuti aukaline ndiri mutara kunge baba kateu tiri mutara kunge baba kateu koma changu tsiri kuteka kumazopa dzenzi kunge skangi congashen kana kuti chateu tiri mutara kunge baba kateu tiri mutara kunge baba kateu koma changu tsiri ku bazuka kumzimbabwe une chivoice chinenge chani muzimbabwe muno medu muzimbabwe atitsaona kuti une chivoice chaunenge ndino respecta muna anonzi Soldier Love. Soldier Love voice ya Soldier Love munorikwanisa here rari harina munhu anorikwanisa kana here harina zvaro but ndo anhu ekupa sando dzemangoma iwa ndo amunorespecta mudanzo respecta mudhanzo kuchivoice achibude
Achibude zvacho but ndo vanhu vatino respect. Alright. Bozika soja love ndu ngoma unorova. Unorova semarovera munoita. But mimi mubuda ngopushwa chete mungoshaya munhu anokusimbisa kuti kwanise kurekota. Animaiziya. Gauri rekurekota ndiro ramusina ndozvikunetsa chete but otherwise ngadai mune mahitsi. Yadai tine mahitsi kutopisa. Ngoma rakazara mubrain umu but kwekurekodera chete ndokunetsa. Aiwa chipo munacho ngoma Bazuka the reptile. Tenda Mwari nekuchipa chipo chezvi. Vandingazoziva hangu kuti wakazoda kuclasha nana Vanchoga vivibration ava minoti zvinopera mushe. Zvinopera mushe. Nopera mushe. Zvinopera mushe here ngoma Bazuka? Mutacho kwadi? Dara chokwadi mukuru wangu. Because pepa yaka mahwani ka pepa. Kuti mimi mtori mahwani akadarika pepa. Mtori mahwani akadarika pepa. Asika tozozoona kana uri mahwani ana Vanchoga. Kana mudhara kwaga vanongoudza kuti handina wandobheka kuri kungoma andikwatiswe naVanchoga nekuti ndine swaga ndibvunza kwaga kana kuti mudhara gaza Vanchoga ndouya chimupaza ndocheka kugerisa pazimba ndosumudza murisa mpini ndakavisa handina wandozisa nekuti mangoma matsaga ndinokwatisa kuita kutomhanyisa maredhemo ndoita kutoputitsa kupondera musaka andikwatiswe naVanchoga nekuti ndine swaga bvunza kana kwaga anytime. Yo man. Disi vaita vana vadiki nekuti kato vaita siku vanyika mujiki urova nepiki anytime dani. Makaipa ngoma Bazuka the reptile. Amaita pone nguva yenyu. Matiradza kuti chipo chiripo. Ndamukwate. Any challenge you there. Any gun can shoot. Yo man. Thank you so much. Yeah man. Kuisa munhu pasi pwanya. Ya muziva mupengo yekubatanidza. Mupengo yekubatanidza. Ya. Iri bho ngoma Bazuka masimbisa.